Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa inyaya yemujolo. So sezvo ndakateerera voice note ndikaona kuti aiwa voice note racho zvaro rakatosiyana nedzimwe nyaya dzekuchakafukidza uko, sezvo rainge risina zvinyadzi, ndikangoti regedzai ndinge ndichiri posta panapa paplatform pedu pano pamain platform. So message yacho yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndangotiwo ndinge ndichiuyawo padare renyu so that ndinge ndichingotaura nemi, nekuti zvaizvezvi mukoma musoro wangu uri kuita kutema kupisa uchiita sekunge uchaputika nekuda kwekuti zvandiri kufunga at the same time zvinhu zvakawanda. Neniwo ndiri umwe wevateereri venyu. Please zamai kuviga chitupa changu. Brother Nashi, nyaya iyi yemujolo uyu, mujolo the pandemic, handizivi kuti ndozviisa papi chaipo pandingazviisa, asi yo mukoma Nashi. Saka ndini uyo ndainge ndichidanana ne-ex-boyfriend yangu uyo wandaidanana naye. Murume uyu akandirwadzisa for 2 good years. Murume uyu ndigere naye achindirwadzisa, and handidi zvangu kuti ndinge ndichikuudzai kunzvimbo uko kwandiri kugara, but ndiri kugara zvangu muno munyika yavatorwa muno muSouth Africa. So ndakati ndine murume uyu, munongozvizivirawo kuti muno muSouth Africa munhukadzi unokwanisa kana kutoroorwa up to 3 times, asi mhuri yako kumusha uko isingatombozvizivi kuti kuno kujoni wava kutogarisana nemurume. Ndakagara naye murume uyu 2 good years ndisina kana kumbogara, ndakadzokera kumusha. Pandainge ndiine murume uyu ndakabva ndaona kuti murume uyu ainge asina kumira pachokwadi zvekare, ainge asina maplans ekuti ange achizondiroora. Zvino takazoti tichinopinda mugore rechinumber 3 ndipo pandakabva ndaona kuti murume uyu hapana kana chaari kumbondirongera. Ndakabva ndati kwaari, iwewe tadii tango opena up iya yavanoti a joint bank account, so that iwewe neni tinenge tichisevha mari dzedu imomo, tichingoisa imomo tobva tatangawo kuvaka. Kana kuti mari tinokwanisa kuitora obva wazoendawo unondibvisirawo mari kuvabereki vangu. But murume uyu ainge asingadi, but nekudawo kwerudo ndakangoramba ndigere naye murume uyu. Zvakazoitika ndezvekuti amai vangu vakabva vazotanga kurwara, vakarwara mukoma Nashi. Apa murume uyu ainge asingadi kuti inini ndinge ndichisevha mari, nekuti ainge aina baby mama vake ava vainge vachigaramo in that same location. Aiwa, kana ari mwana wake uyo waakaita nababy mama vake, aiwa aichengeta mwana wake for 3 years apo patakagara tose mukoma. Amenowo kuti chii chakaitikawo, amenowo kuti Mwari vakazvironga sei, asi ndakabva ndatadza kuitawo nhumbu. I don't know if it was God's plan, but inini chandinoziva ndechekuti handina kana kumbogara ndashandisa iya yavanoti family planning, but takatombozama kuti tinge tichiita mwana, but zvakaramba zvachose, ende mimba yakatoramba kutobata. Asi sezvisinei ndakangoramba ndigere naye. Brother Nashi, handitombozivi kuti ndingazvirondedzera sei, but takagara tose for a very long time. Saka zvandainge ndichiita ndezvekuti ndaiti pano nepapo kana ndikabata kamari kangu ndaibva ndazoita layby, ndaienda kumashops ndobva ndatenga maproperty, mafurnitures angu andainge ndichida kuzoisa mumba mangu, but ndaizviita as a layby. Munongozvizivawo kuti kana uri single mom, kubva zvandakatanga kuva single mom ndainge ndakazviudza kuti ndinofanira kutanga kuzviitira zvinhu zvangu ndega. Ndakabva ndatenga stand ndokubva ndatanga kuvaka, and ndainge ndichitengawo mafurniture emumba, mastove and all the household furnitures, but ndaizvitenga with layby. Saka iye ndaiti kana ndikagara naye pasi ndikabva ndati tadii tabatsirana, iye aibva ainditsamwira obva ati zvinhu izvi hazvinei neni, izvo zvauri kuda kuita harisi side rangu,
rekutenga mafurnitures emumba, and it is not none of my business. Dzimwe nguva aikwanisa kungotanga kungondituka achiti iwe uri munhurume here anongoti ndoda kuvaka. Vanhurume ndo vanotarisirwa kuti vangogara vachingofunga zvekuvaka. All of a sudden Mukomanashi ndakati ndatarira kaupenyu kacho ako katainge tichiraramisana, ndikabva ndaona kuti kaupenyu kacho kainge kangori kekungopfachura mari yangu mukoma yainge ichingoperera pamagroceries awo atainge tichitenga apa. At the same time kumusha uko semunhu ainge ava kuzviudzawo kuti ndakaroorwa, ndiri muroora, ndainge ndava kuzamawo kuti ivo vamwene vangu ndinge ndichivaitirawo zviri nani. And from the day ivo vamwene pavakazozviziva kuti mapaydays angu ndeapi, vaingoti mazuva acho kana aswedera, then ivo vamwene vaibva vatondikumbira mari vobva vati vari kuda mari. Saka ndainge ndichingogara ndichivatumidzira mari. Zvakazoitika Mukomanashi ndezvekuti nerimwe gore handizivi kuti vakazviziva sei, but vakazongokaruka vazviziva kuti ivo amai vangu ava ndainge ndakavavakira imba, ndikavarinovetera imba. Saka ivo vamwene vakabva vatanga kuita godo. Mukomanashi ndine high blood pressure chaiyo, and inini sesingle mom ndainge ndakatopedza kudhara kurinovheta imba yaamai vangu, ende amai ndainge ndakatovadhonzera magetsi. Saka ivo vamwene vangu kuti zvose izvi vakazozviziva sei handitombozivi, but ivo vakabva vatanga kuti muroora unongozviziva kuti kuno kwatigere kuno kukubudiriro hatina magetsi, asi kuti magetsi ange achidhonzwa achibva kumain line achiuya pamba painge paine kadistance kadiki, but vakatanga kucomplaina vachiti ndinge ndichivaitirawo plan yekuti ndivadhonzere magetsi. Ndaivaitira zvose ndichingozviudza kuti ndiri muroora. Ndakabva ndatovatangira kasmall project kekuti vange vachichengeta huku. Ndaiita zvose, ndakangoramba ndigere nemurume wangu, ende pose pandaenda kuzimu nenyadzi ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichidzokerawo kuvabereki vangu, because ndaizviudza kuti since murume wangu asina kuenda kunozvizivisa kuti iye agere neni zvainge zvisingaiti, because I was not yet legally married pachivanhu chedu kwaari, but ndainge ndisina kana problem nazvo. Ndakazama kuita patient until mubereki wangu azorwara. So mubereki wangu akati arwara, ndakabva ndazotaura nemurume wangu ndikabva ndati since uchizviziva kuti ambuya vako amai vangu vari kurwara, ndinokumbirawo kuti unge uchinditendedza kuti ndimbodzokera kumusha. Mukoma handizivi kuti iye akazvitora sei, because akabva amhanya ndokubva anoripota nyaya iyi kuna amai vake, ndokubva vatanga kutaura. Zvakazoitika ndezvekuti pakabva pazoitika an error, because vamwene vangu ava vainge vachida kutumidzira mwana wavo message, but ivo vakabva vazongoselekta chat rangu, message iya ikabva yazouya kwandiri. Message iyi yakandirwadza Mukomanashi, because ivo vamwene vainge vakati mukadzi wako uyu kwaari kuuya kuno ari kufambira zvechihure, hakuna mubereki waari kuuya kuzoona, ende kana iye ava kubuda mumba usamutendedza kuti ange achitora kana anything. Make sure kuti anobuda asina kana chaainacho, ende kana akagara auya kuno kukuzimu, make sure kuti paanozodzoka ikoko usazogara naye zvekare, because kunoko ari kungowinga chihure chete. Ndakarwadziwa Mukomanashi. So pandakaona kuti message iyi yainge yarasika, zvandakaita ndezvekuti ndakangomaka message iya ndokubva ndaiti resent, ndikaiforwarda kwavari ivo vamwene. Ivo vamwene vakati vaona kuti ndo mistake yavainge vaita, ndikabva ndavabvunza kuti nhai mama, message iyi I think kuti manga muchida kuitumidzira kumwana wenyu, but mukabva maita mistake. Ivo vakatoshaya kuti vondipindura vachiti kudii, vakangoti ndo mhinduro chete yavakangondipa iyoyo. Mukoma havana kana kumbogara vandipindura. Ndakabva ndazobuda zvangu mumba. Very sorry Mukomanashi nekuti ndazorebesa nyaya yangu, and very sorry nekuti ndakutumidzirai message iyi late at night, but pane zviri kungoitika mumwoyo mangu. Ndine stress and ndinonzwa
kusuwa too much. Saka ndakazoti ndabva kunoona amai vangu ndokubva ndatanga kugara zvekare nemurume wangu, so ndakati ndigere naye kudaro ndakabva ndazotora maproperties ose aya awo andainge ndakatenga nelabor ndokubva ndazomaendesa kumusha. Zvakazoitika ndezvekuti hama dzake dzakazoti dzava kuuya kumba kwedu dzichiona kuti zvinhu zvainge zvisisimo mumba. Ivo vakabva vazobvunza hama yavo, boyfriend yangu uyo wandaigara naye, vakamubvunza kuti ko zvinhu zviripi. Iye akabva angoti Grace, not a real name. Grace akatora zvinhu akazviisa pabhazi zvikaenda kwavo. Saka hama dzemurume dzakabva dzatanga kundivenga dzichindivengera zvinhu zvangu zvandainge ndatumidzira kumusha. Iye murume akabva atanga kundibata rafu, iyaya inonzi rafu, kusvika ndega ndazoona kuti it was far much better kuti ndinge ndichitsvakawo kwangu kwekugara. Ndakamirira until yava month end. Yakazoti yava month end ndini uyo ndikabva ndatsvaka pangu pekugara because murungu ainge andipa rent in time. Ndikatsvaka imwe room. Pandakabuda mukoma ndakangobuda ndisina chandainge ndiinacho, ndakangonhongawo zvishoma zvezve zvokuti ndingowanawo pekutangira. Ndakangonhongawo stovu, ndikanhonga jagi, ndikabva ndabuda zvangu ndikaenda ndikatanga kugara kuya. Ndava kusvika pamongo wenyaya yangu, saka ndakazoti ndava kugara ndiri ndoga, ndo pandakabva ndazosangana manje nenew boyfriend. Saka ndakati ndatanga kudanana navo baba ava, apa ex-boyfriend yainge ichingonditeverera mumashure. Mind you, ndainge ndiine heartbreak yakanyanyisisa, ende munongozivawo kuti kana uine heartbreak unenge usina zvivindi zviya zvekuti unge uchizviexposa kunze uko as a single woman. Saka ndakangoramba ndakabatirira paari ex-boyfriend because ndainyanyisa kumuda ende ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichimubvisa pamwoyo pangu. So zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndikanyanya kunzwa ushoma ndaibva ndaenda kwaari iye ndobva ndamushanyira kumba kwake. Ndaitiwo kana ndamufunga ndobva ndamufonera tobva tangoramba zvedu tichitaura kusvika ndichizosangana nenew boyfriend. Vakabva vandipfimba baba ava, tikabva tatanga kudhita. Tainge tava kudhita zvedu in secret. So murume uyu wandainge ndava kudhita iye munhu wekuti akaroora, ane mudzimai wake ariko kumusha uko. Saka ndaingomudheitawo zvezve zvekuti ndikwanise kuwanawo munhu anokwanisa kupodza ronda iro rakasiyiwa pamwoyo pangu neex-boyfriend yangu uyu. So baba ava vandainge ndava kudanana navo ndovega vandaingotendedza kuti vange vachiuya pamba pangu. Ex uyo ndainge ndisingamubvumidzi kuti auye pamba pangu. Ndainge ndakatomunyepera kuti hapabvumidzwe vanhu ndichitira kuti asazonyanyisa kundinetsa. So zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti murume uyu one day akabva azouya ndokubva azonditora. Inini naye takabva tazoenda out because murume uyu ainge achida kunditengera mubhedha. Patakaenda out mukoma, we really had a great time. Iye akabva ati ndoda kukutengera mubhedha. Tikabva taenda kuya but ndakasvika ndikaona kuti mubhedha wacho waainge achida kunditengera ndainge ndisingaudi. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakauda mubhedha iwoyo, nanhasi mubhedha iwoyo ndingadai ndiinawo because ainge akati mubhedha wako hausisiri right. Mujolo chaiwo mukoma, mujolo went wrong and this is what happened. Saka takati tabva kuya kubed shop akabva ati zviri nani kuti timboenda zvedu kunofara tichimbonosasana. Tikabva tanotora macooler box tikabva taenda out. Takaenda out kuya mukoma tikagarako until it was 5 p.m. Zvino nguva dzakati dzaenda ndikabva ndataura navo baba ava ndikati nguva yaenda, ngatichidzokerei kumba. Enda unondisiya kumba because tomorrow sezvaunoziva it is a Monday. Saka inini ndinoda kuti ndinge ndichienda kunozorora kuitira mangwana, plus inini ndinomukira kuenda kubasa very early. Kana iwewo uchida zvako unokwanisa kuzodzoka kuno, then you continue enjoying yourself. Brother Nashika takazoti tava kudzoka kumba, murume ndokubva azondidropa. This boyfriend of mine akati achinondidropa mukoma, ndikabva ndaona uya ex-boyfriend ainge akandimirira achiita kunge munhu atumwa. Handitombozivi kuti
iye akazviziva sei kuti apa ndo pandava kugara. Saka motikari yakati ichingonomira, uya akabva atanga kubvunza this new boyfriend kuti ko uri kuitei nemukadzi wangu. Vanhu ndokubva vatanga kutukana, vakatukana mukomanashi. Inini ndikabva ndati panapa regedzai ndinge ndichingozvibvisa ndega panzvimbo. Mukoma ndakabva ndazvibvisa panzvimbo, ndikabva ndatanga kufamba zvangu ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndakangovasiya vachitukana. Then this new guy akabva andisendera message akabva ati dzoka kuno. Mukomanachi ndakabva ndamuti handikwanise kudzoka nekuti ndiri kuenda kumba kwecousin yangu. Mukoma ndakabva ndangopindawo mukombi ndikaita sekunge kune kwandainge ndichienda. Zvino ndakazoti ndaona kuti vanhu ava vainge vasisina kumira pagate, ndo pandakabva ndangoti sveverere ndikabva ndapinda muyard. Ndakati ndapinda muyard ndikaona kuti hakuna andiona, ndikabva ndazozvilokera. Vanhu vakangoramba vachingoya padhoo rangu vachingondinokera because vaitumwa kuti vange vachiona kuti ndirimo here mumba. So mukoma handizivewo kuti vedare renyu vachati kudii nenyaya yangu iyi. Iyi ndo confession yangu. As for now handitombozivi kuti ndichaita sei. X and the new guy ivo vakangosara vachingotukana. So the new guy iye ari kuti ava kuda hembe dzake back. Ndo message iyo yaakanditumidzira because pano nepapo aimbopota achiti tora hembe dzangu idzi unonondiwachira. Asi mukomanashi chinondirwadza ndechekuti this was a new relationship. Nekwandakabva mukoma, nekurwadziswa kwose kwandakaitwa, I was still trying to build this new relationship. Saka apa I got a heartbreak on top of another heartbreak. I am in so much pain. I don't know what to do anymore. Zvinondirwadza mukoma kuti this is a new relationship. Handiziviwo zvimwe kuda baba ava vachazonditora back or what, I don't know. Asi chandinongoziva ndechekuti ivo vakangonditextera vachiti ivo vari kuda nhumbi dzavo. So handizivi kuti decision yavo yavachazotora ndeipi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vakatumidzira message yavo iyi. It was very late at night. I think past 11 or so. I think so. Ndichazotarira nguva late at night. Hanzi ndiri stressed. Ndanga ndichizamawo kuita move on with my life. X ari kungoramba ari mugotsi mangu. Ko vana mwene kuzimu uko munozvifambisa sei kuti muroora achizvitengera maproperties ake nelay-by. Zvinhu kana zvazowanda mumba, then hama dzozotanga kumudhurira muroora. Hey, pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Please let us try to help our dear sister. So baba ava vari kunzi ndo vainge vava kudanana nasisi vedu ava. Toti it is you, put yourself in his shoes. Over wanzwa confession iyi. Are you going to take this woman back or what are you going to do? Just pretend it is you for a moment. Tell me what you think in the comment section. Inini mukoma ava vari kungoramba vari mugotsi mavanzvadzi vedu. I think it is only because he knows kuti this woman is a hard worker, because vakazvitengera stand. Kuona mukadzi anodhonzera mai vake magetsi pamba kuita everything. Murume anenge achitoona kutoti munhu uyu isimbi yebasa. That is why achingoramba achingotenderera. But let us try to help our dear sister in the comment section.